Maskwara sego my food. Ndaskwara hangu maskwara sego. Pane zvigadzi apa. Uvira pana kakusiya paipa. Uchada kutaura nini zvakanaka. Asha. Imachati kobo. Munombodawo gara umba kwenyu here? Munongoskwara kuti kwetere kwetere neumaraini. Munenge muchimbodai kwemimi. Inzwa kashamwari. Pane nyandoda kutaura pana pa ndoda kuti gadzirise. Muzukuru wako uyu patanga kugara muraini mangu. Mbuku rangu. Iye zvine zvindakushaya kana chimiro. Auya kumagrosa uko, akatora phone yemushop, akaisa mumwedzi bhachi rangu. Ndakunzi ndaba nekusvereredzwa kumagrosa uko. Purisa wamangu. Achati kobo, mukada kuswera muchizvikwanisa kwanisa muvana vadiki, munoshayiswa. Ini kutamba nevana vadiki. Manje zviri kuitika ka? Ini chanetsana nemwana wenyu. Gadzokere kwaakabva. Manja mumugone uya ndikudze achati kobo. Gadzokere kwaakabva. Kupi kwacho? Ikoko kwaharare ngadzokere. Anodyamba menyu. Gadzokere. Kana muda zvinhu zvimire musha. Muno muraini ka? Gadzokere kwaakabva. Kupi kwaimi? Ini. Munditire mushe mazvinzwa. Ah, buya nasekuru. Saka wakauya zvino challenge hapana apa iwo. Ndaranda kuchallenge papi iwo. Unga uyo bvisa basko rangu. Mweya. Urasa mavarufu. Ah, ndangoti sinzi kamuri ofisa kamunogona kungodzisa nengetani kakuti dzibatane. Manje rikandi kutaura ichokwadi. Zvitsinga. Men, nezvidhoma zvandinazvo. Imachati. Zvombo zvehondo izvozvo munozvigona here imi. Haikona kuda kuti kutyisidzira muzukuru wangu mazvinzwa. Nekuti ndakakuramba iwo, wakuda kuswera uchiti kumutyisidzira. Ndara ndo pane nyaya yako iwo. Unofanfane iwo. Achifanei. Imi kai. Wewe. Dara manje iwe ndo unofa. Ina handina kufa kwandinoita. Ndinayo evidence yakakwana uno. Yei. Nei. Ndinayo evidence yakakwana. Sada kuti bata bata. Ah, mirai mbuya. Aiwa. Mirai kana mbuya. Aiwa. Mirai kana mbuya. Dara uya pano ndara. Andiriwe mutemo here. Ndiriwe mutemo. Chandisiri kuda kubata. Yaone zvemutemo. Zvinoendrana newo yakuno. Musiye akadaro mbuya. Ayo, sada kuti bata bata. Ah, ndara dzikama. Ukona zvinoti kamdara. Iri richakupedza power ese kozo kuda kuzotanga ndo a president wenyika ino. Hapana hapana chicha uri kutaura. Mira woni ndara. Chokwani chinobuda. Mm. Ayo wanda. Ah. Imbomira kayo. Ah ah. Pachiruma zvidute zvinhu zvinzaka. Ah ah handi ndiono nditanga here yo mudhara iyo. Izvozvi ndinototaura na chief kuti upiwe mumba. Ah. Wazotanga kutaura naye tapa napo. Izvozvi. Ndakatokuona kuti uri murimi. Now we are talking magic. Izvi siyana nazvo izvi. No, iwo usandidene. Ukandidene usapinde mumatsimba angu. Kwangu yachindiratidza chete kuti wachiita. Unobata kupa munda. Ndokupa munda. Aiwa, unotanga wandipa munda wacho ndozotanga ndozoti. Masamba. Chatikobo. Usaudziri. Tisu vapurisa asabhu. Right. One and the only one. Tochonga tichisunga. Aye. Tichasunga here apa vanhu vakadhako kudaiso. Bati, hey! Masamba. Mm. Pana apa kuona kwangu inini gore rino. Mm. Chukuita inonzi bumper harvest. Gore rakapera ndakakohwa. Ndikakohwa. Nyika yese ikakohwa. Kunoko. Iro dunhu rino. Imo munomo. Kanganwa unyemwere. Unoona chisa wewe. Eh. Zviritika muno mukomo. Eh. Pakaipa. Ah. Madhara ari muno ari kudanana nevana vechikoro. Ah. Mwana wangu ye form 3. Nosiyo. Imagine after all the investments andakaita pano. Then kunongobva rimwe dhara unobva kwarinobva. Rongosvika. Just like that. Mwana wako chai. Mm. Munhu ye ndikamubata ka. Hana chati muchaona nyaya. Yeah? Kuti dede? Uri kuona sei mudhara? Kuti dede? Dhara chati kobo. Dhara mazamu. Dhara mazamu. Uya hatimbogona nekuti takatobarwa tichipenga kudhara. Tikazowedzera apa. Ah, ndofeta penga udino kudhara. Ngatikopinde imomo. Akari kutesta zvakanaka. Mchakadere mudhara.
Andi mavira kudara. Ayo, kwarara akuda here zvakadai so. Ndakati chimbo kutombichana. Ai. Ya. Wachatiko. Zurudi baba. Ah, teguno. Ah, wapasamu. Eh. Rimunaro zvenyu muri kumbotandara tandara. Ai. Kudaro daro sha. Ah. I want this also. So not about a tandra tandra soaked brain symbol. Yeah. Ma polícia é duro, cara. Dopa mano, manja manja. Não fala o sul. Ah, não fala o sul, mano. Uhum. É aí chocado. Os bons não é o que se cada não é o pouco arar. Andrés zoa que anda pinda mano. Assim anda o bata feira o dana. Dopa com rangel a do zara. Gringo. Aí o enem dana andi nepe. Um dana tchau tchau. Não andi nepe. Diba e fala, tem a polícia é duro, vivi. Kada na chatiko bano skera mabawa vachitedza ndari. Ya dai dzine dzato dzereka kudara. Ah, baby, is a sweet as the man. Eh, when you get a special quantity,
ganditona kuti ngatsagarire jongwe chairo chairo jongwe kana kutakira zvinhu usiwo chairo chairo saka ndagandi manya ndichodzoka izvo chairo chairo asipita ngaweta bas dino dino saka ndikadzoka manje hapana anozoti vhinika ha kana vaenda kura oo apa anangu yapa zero Reganto Manyangwairi. Tino Tino. Yes, you know right. Mire boang. Hautum boski kana usvika pamba pedu. Ndingatye baba wako akatondudza kuti sara kuti asamwana ndakumbudzira. Saka ndozvisiya hangu kuti uri wewe. Ah. Eh, waneta ka? Nanda tobatwa hangu nehope. Eh, bona ka pongo chizya sato. Ranga chinakaka. Hakana, neo mafeji ringanaka here. Pasina nyama pa. Tangotrega ndikuigira umwe muriwo. Neve chatikopo. Ungandigire mafeji ndichikupodya mamwe futi. Unodya uku here? Eh, ndinodya. Ah, inowani. Yakuigira jongwe. He? Jongwe chairo chairo. Sure. Sure chumombe. Ah, usatadza nechati. Utadza nekuunza jongwe. Nasi chaye chaye. Ka, ukuya naronguwa. Ha, manji manji. Nasi. Nasi chaye chaye. Ndingaweta basi. Handitika. Aiwa, ndinokuigira. Rega ndiite zvekuti ndinorutora. Ah, alright. Asi yakapenda. Ah, ndichani. Chechi manisana nevanhu machokotyo. Oh. Inotopenda chete kataiti chitatasana nevanhu. Ah, imbotadze. Ah, all right. Ah, ndikudzoka. Ndikati rotora joko.